the false prophets nobasa ravo because vari kuda kuita izvozvo saka voodhira vanhu doro vachimwa makereko vachifara vachigadzira magigi. Izano rasatani rekuti vanhu vasaita focus on things that are important. We are saying this is a very important timeline in prophetic movements. Bible prophecy. When we are checking kuti papi nenguva Jesu ari papi chii chiri kuitika in heaven. Because Jesu ari kuita basa in heaven. Atoni representing us before the Father. Isusu tiri busy kunoko kutamba sele kuna Jesu. So tinofana kugona kuziva kuti itime ipi. Saka time yeday of atonement vanhu vaita fasting. Time yeday of atonement vanhu vaibvisa zvese zvinonakidza pavari. Kuti vagadzira because after day of atonement paitwa inonzi Feast of Tabernacles. Yes. Feast of ndoko vaizonofara. Period yatiri ndeye atonement. As we wait for Feast of Tabernacles. When Jesus will come and collect us, we are told we are going to be happy. Yes, yes. Ndakaona vakanga vaponeswa kuimba rwiyo raMozisi neGwayana. Inyaya time. Yenguva. Tiri papi nenguva. So that's the other level. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he is a journalist. Journalist. Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare after a year ku Iron Cape camp ye-SDA tina Mvangeri Marufu. It is now our tradition kuti tombopota tichimbopfuurawo nepo pamwe rimwe gore tichati mvura iripo apa chii tingatisa mvura zvakadaro nemuranda waKandasi anaona mvura yacho shoma Mvangeri nenda kunyazonyura kuti ndinyazo Jesu haana kuvigwa akatsara kamakumbo ari panze zvivi zvako zvinoda kutonatsogeza dai tati inodziya tanatsokuisa inodziya yes Mvangeri tokugamuchirai. I'm excited to go tasangana once again and we are happy. Thanks for coming here. Nyaya tataura nhasi ingori gwish but tisatataura nyaya idzodzo tinongoti svondora pfuura tanichitaura nawo inechekuita nechivanhu nechikristu ende ndaona nge panga paine maresponse hobo especially kubva kune men of God. Uye tine dare ratiri kutarisira kuti tichaita a debate between Evangelist Marufu na Commander Ida. No, we don't initially want debates. We want discussions. Yes, what is the difference? Debate mune muchiita nharo. Discussion mune muchingopa anenge achingopawo maonero ake. Yes. Ndichipawo maonero angu, then the people will decide. Because truth will be, chokwadi chinofamba stages. Number one, truth is not against anyone but against error. Number two, whenever truth is preached, it is violently opposed. Yes. So it takes courage to preach it. It takes courage. Then number three, at last, truth will be always accepted because it is self-evident. It is self-evident. But yes. The other person who sit here, I'll sit here, people will decide. Tiri pano pa Iron Cape meeting yatiri. Zvinhu zvakakosherei kuti vanhu vanomboyo kumacamp vomboita mazuva vari pamwe chete sevatendi. No, this is very important. It's a very important program because also haisingori camp beds. It's actually a projection. Inoratidza mufaro uchavapo pachauya Jesu when you are going to be united in Christ when he comes, because you see vanhu vari panapa vabva from diverse places. Bluffview, Westgate, Madokero, then they meet on one position. Vachita kusangana Kristu. Yes. So it's a projection yekuratidza chaitika Jesu pachauya because achatora from marudzi ese. Bhaibheri roti mwanakomana womunhu paachauya achatumwa wake kumakona mana to the 4 cardinal points of this planet kuti atore vatsvene vonosangana panzvimbo one. So ndo projection iripo iri kurepresent also neinonzi Feast of Tabernacles. Yaizoenda maIsraelites vanonzi vaizoti after day of atonement voenda vonofara vachitenda Mwari nokuponeswa kwavo. So we are here to rejoice in the Lord. We are here to project also what will happen when Jesus comes. Katarisa munguva yana Pauro akatombotaura mutauro wekuti we are the most miserable. Tisu vanhu vanenge vakanyora chaizvo. Yes. Ndiri kuona unge tinenge no vhesi iriko dziko irutaura zvakutaura 2 Peter chapter 3. Yes. From verse 3 inoti muzive chinhu ichi pamazuva ekupedzisira vaseki vachauya vachiseka vachiti riripo zuva rechipikirwa chake, nekuti kubva panguva yamadzibaba edu zvinhu zvinongoramba zvichingova zvakaita, hapana chachinja. Asi panokanganwa nebhoni nechinhu ichi kuti nyika yaimbovapo yakangoparadzwa nemvura.
Sodom and Gomorrah rakambotsva nemoto. Saizvo nyika yasara ibvese inobva yati yakachengeterwa moto unopisa nekuti Ishe haanonoka kuita sezvaakapikira. So zvinoreva vamwe vachiti unonoka. Asi ane mwoyo murefu kwamuri. Haari kuti muparadzwe asi kuti mose muponeswe. Iyo nyika yatiri kukoshesa chaizvo iyi. Yes. It's going to be destroyed. If God won't destroy this world, he must also say sorry to Sodom and Gomorrah. Nhau yatinotaura nezvayo nhasi namuvhangeri inhau ine chekuita nemusic yatinoimba either mumachurches or yatinoimba mukurarama kwedu semakristu. Hanzi friendship with the world is enmity with God. Tiri kuona kuti makristu anenge ari kushamwaridzana nenyika zvekudaro ndosaka pari kuita nyaya dzakasiyana-siyana dzekudyidzana kwechikristu nekumwe kutenda kunogona kunge kuri foreign muchikristu. So nhasi tinambobvunza muvhangeri zvine chekuita nenziyo. Muvhangeri, Yes. tokugamuchirai again. Yes, Zigwa, I'm happy. It's a good subject, though it's controversial. Yes. Because you see vanhu vachanga vachitaura nyaya yekuti kune chinhu chinonzi preference, kune chinhu chinonzi culture, inobva yava controversy. So but now tinofanira kupinda muzvinhu zviri very important and we strike a balance. Totsvaka kuti chichatiri kuda kana takanangana nemusic pakunamata. Because kune chinhu chatinoti secular music nechinhu chatinoti sacred music. Zvakasiyana izvo. Kana chiti secular tiri kuti zvinhu zviri kungotenderera zvitsvaka entertainment, zvitsvaka kuti tinyanyoziva performer kupfuura even message yake yaari kuproject. Hatitori nene zvaari kuimba, but chatiri kutsvaka iye performer wacho kuti vanhu havana basa rekuti baba Harare vari kuti chii, vari kunakirwa naye nemhasuru dzake nechii, but zvokuti iye ari kumboudza society kuti chii havana basa nazvo. Vari kungonakirwa kuti akasimba kudii anotambisa chiuno, but ari kuimba kuti chii. Saka secular is just entertainment, kungonakidza vanhu. Ndo secular music. Ende zvinodiwa nevanhu. Yes. Because zvinonakidza. Kata kuti sacred kuti zvinoera zvitsvene. Chiri kungotsvakwa chete neangomira achimba. Ari kutsvaka kufadza musiki. Kana muchidya kana muchimwa vhese inodaro. Muchiita chipi nechipi itai zvose kuti Mwari akudzwe. Vakorinto vekutanga 10:31. Saka kana matongouya mukangoma musecret manje, takuti zvinoera zvitsvene. Zvakutsvaka kuti Mwari akudzwe. Zvakubvisa zvido zvenyama. Takusisa tiri pamweya. Because Mwari ndimweya, vanomunamata mweya nemuzvokwadi. So that's the difference. Ndaisa baba Harare so that vanhu understand, because ndo vanhu vatinogona kufamiliarize navo muzvinhu zviri secular. But there are a lot of secular musicians. Macheso is a secular musician. He seeks to entertain. Wingy D is a Wingy D is he seeks to entertain. Hulengende. Hulengende. They seek to entertain. Na Junior Sprague. Junior Sprague. They seek to entertain. And they seek also kuti vanhu vanyanyowaziya kupfuura whatever. Zvavanorarama, ndakazosvika ipapo ndikavarova, ndakavakwapaidza, vaida kundijairira, vati chii, vanofunga kuti vanondipedzera, but ndinopedza navo. Chii wawengu wacho ndinodhina navo mburi wawengu wangu. So zvongoziva kuti ngozoti maproblems ainawo. Alright. It doesn't have nothing to do with me. Zvinhu zvake zvaari kutitaurira. Pakati amusecret man. Everything has to do with God, not with the performer, not with the singer, but with God. Whether we're preaching, whether we're singing. The ultimate is Jesus. Ndiye anofanira ngari focus. So that's the difference. Uri munhu sedunga munhu, music yaunofanira kuteerera ndeipi semunhu anenge achinamata? Zvandataura ndezvokuti tofanira kudhila neissue yekuti kana uri mutendi, kana uchidya, kana uchimwa, uchiita chipi nechipi, tazvose kuti Mwari akudzwe. Yes. But now, Christianity, and it brings a life very balanced. I promote fanatism. Because tofanira kunge tiri spiritual enough mukurarama kwatinoita, tofanira kunge tiri vanhu vemweya. Tofanira kunge tiri vanhu also vane social life. Vari vegeta, ndototaura vana baba Harare, Hulengende, watotaura navo Nyidi. Vanhu vari in the social life, in the social world, we know them. Yes. So wakanditi munoziva here wamacheso, ndotanga kuti wamacheso ndiwapa. Ndiwapi? Wotanzi munoziva here Japreso. Japreso ndopwo. Uda kuti unge noti urufunga kuti uri wemweya saka ukada kutaura kuti ndoziva Japreso. Saka vanhu vekuchechi vachati munotomunzwa Japreso. No, we know them. We actually listen to what they sing. We are preachers. We need to know a message you communicate with more. Because music communicates. Music shapes society. Music encourages.
And it's music, ita zvakawanda. It can even start revolutions. Hapana panoitwa zvinhu music isipo. Handiti pakunamata tinoda music. Hanzi inobva yandipinza mumweya. Hanzi ndakaneta but payarohwa. Ndanzwa mweya wangu ndichipinda mumweya. Ini watakakurira ndo ndatorowa ndimi. Music yaro, handiti vanenge vachiita kwenyu praise and worship. Yes, praise and worship. Dzine zvadzinoita. Handiti hakuna kwaisiri kun'anga music iriko. Handiti whether macomrades. Nombuya wangu wainditaura nyaya kuhondo kuti macomrades aita mapungwe. Potaura nyaya kuti wakamana tripartite. Hanzi vanhu vaitya because hondo rufu. But hanzi paizorohwa nziyo. Zvokuti waiti hakana ndakunofa. Ndakutonofa ropa rangu munorowana pasi pemurezi weZimbabwe. Ndikarangarira hondo iri mugomba, hondo iri mugomba. Wachirwa machombo hanzi waita kuti ndipe girindende. Motivation. Unenge wacha zvivindi. Motivation in music. So music motivates, inspires, encourages, uplifts. Whether it's secular, whether it's sacred, it does that. It's actually a gift from God that was given or bestowed to humanity. Saka hachisi chinhu chokuti we should take for granted. We should look into it and see even the abuse that comes through. Because it's a blessing, but when it is rightly conducted. But when it's rightly conducted, it becomes a snare and a distraction even to the mind. Kuna wangu wasingadonzwa maridzi. But vachainzwa nekuimba. When we grew up, we knew kuti kuna baba charamba. Vaimba hanzi verses and what? Vachiimba vachirwa namapisarema. Vairova ana Jehovah ndiye mufudzi wangu, wana Sodom and Gomorrah. Zvamunodai pamuti munyoro. Vairova verses and chapters. When they actually communicated my verses in my chapters, vachishandisa music. So that one who is silly in his mind to listen to sermons can be able to be communicated to through music. Saka music mu context great controversy yatiri na Satan. Basa rayo chete ndekuti communicate nevanhu understand kuti tiri papi naMwari. Tiri kufanira kuita sei for repentance, call for repentance. Kuchinja mindset ichienda pazvinhu zviri better. Muvhangeri tichikuteererai munombotaurawo about music yamunoona kuti iyi ndo music yakanaka mukereke. Tiri kurambidza kuti vanhu vanotora zvinhu zvatiri kuona in the secular world wotraya kuda kuzvikwanisa in the sacred world. Kana tiri kuchechi, Jesu anoti ndimi munyu wenyika. Kana munyu warunguduka uchabatsirei panoti urashire panze. Kana chechi yakukundwa kuva creative na Junius Praga, kana chechi yakukundwa kuva creative na Hulengende, zvekuti yakuda kuti ita usa Hulengende kuti igamuchirike, kuti mayouth edu isusu ateerere music edu. Ini ndise muimbi ndofanira kuimba saHulengende kuchechi, ndofanira kuimba samacheso kuchechi, ndofanira kuimba saWengidi kuchechi, kuti mayouth ari muchechi ati amen. Zvinoreva kuti chechi haisiri munyu, because wari munyika waifanira kuita envy zviri kuitwa nachechi. That's the only challenge that we have here. Kuti chechi iyo yatadza kuva creative muzvinhu zvayo kuti irunge nyika, but rather chechi yakuti vana vedu varikuda zvemunyika, saka mukavatorera nyika yacho mukavaunzira mukati muchavashaya. Saka zvitori nani titore wamacheso waya watoimbira vana vedu kuti vana vedu vasaenda, otherwise mukasadaro we are going to lose them. Vana vedu zvinoreva kuti chechi yarasika, yatadza kuva convert. Because the Bible do not be conformed to this world, but be transformed. So tatadza kuisa transformation yekuti vagona kuita distinction yekuti nanga vakanakidza sei isati siwenyika. Ndo hondo yangu chete kuti chechi iri kuzamireko kuda kurarama senyika iyo yakapiwa zvinhu zvemweya zvaitori nazvo. Let the church remain sacred. Let the church also maintain reverence in all these things, because even if you check, the Bible gives us my examples where these prophets who go into a vision, they go to heaven, they see music heaven, it was conducted. For example, you see Isaiah 6, pane masarafim ari kuimba. Hanzi akanga achiimba achiti mutsvene mutsvene iye ariko akanga ariko neuchazo wako. There was reverence. Hanzi anga akafugidza chiso nemapapiro 2, akafugidza mwiri nemapapiro mamwe achibhururuka. Hapana yatisele kuna Jesu. Hapana ngirozi yaitisele kuna Jesu. Sele. Ko aiti anotamba notamba. Kaiti kwanakidza so. Kwanakidza so. We don't find that. Yes. Because God is holy.
So in front, in God's presence, we must maintain holiness. Because the Bible not even Moses around is a consuming fire. You can't play around. God is not playing games with humanity. He's in business of saving humanity. So what we have done, the church has failed even to transcend, because there is what we call change. I believe in change. Things changes. But church is careful also about change. Because by no change, Mwara change. God does not change. But first one, indiri Jehovah Morenya ni shanduki. Mireba vanzira Jeremiah, mireba nzira moni, vunza enzira zekare. Kuti nzira yakanaka ndeipi, mufambe mairi. Mumba baba mune mfaro and vanoverengerekana kuti ingori statement baba mune mfaro sai vanoti joy vari kuti tinofana kutamba muchechi muchiridzwa magitari kanda andina kuramba wanza ziko zvakanaka ndizvo ina ndakuramba zvisizvi ndaramba kuti mufaro wacho ndewenyika. Mufaro wenyika ndeupi muzange kuti pamuri kuti tofana kutamba tichifarira Mwari tiri kuita sele dhanzi yaintroduced nenyika ndiyo atiri kuti saka takutora toishandisa semufaro mumba baba. Panofana kuva distinction mafariro edu isusu. That's the argument. First point of departure. Number two, then we must understand the time when we are dealing with God. Because God moves. Saka verse inotaura pana Revelation 14 twakaponeswa vaitera gwayana kwese kwaraenda. Because the lamb is moving using its calendar taking from the sanctuary, the outer court, the inner court in the holy place, and the most holy place. One of our seasons. Because in justification, sanctification, up to glorification. All right. So Guyana rakatoera pamuchinjwa. And it's resurrect. Dome outer courts. Mamune table, mamune out of sacrifice, ne lava basin. Now Jesus is in the heavenly temple. That's the inner court. All right. In the heavenly temple, akanosvika Hebrews 9 akapinda nepakati akapinda panzvimbo tsvene neropa rake. Achapinda munzvimbo tsvene tsvene. Inonzi Day of Atonement. Day of Atonement iri kuitwa to cleanse the sanctuary. Because Jesu paakaenda kudenga akaenda neropa rake rinonzi ranga rageza zvivi zvenyika. Saka kana akaenda kudenga neropa rake kugeza zvivi zvenyika zvinoreva kuti akanosvibisa temberi yekudenga nezvivi. Because akatakura ropa rine zvivi kunopresenta pamberi pababa kuti ndageza, ndaita basa rese. So temberi yekudenga inosviba saka inofanira kuzochenurwa. Iyo inonzi the cleansing of the sanctuary. Iyo taura Daniel chapter 8 pa prophetic timeline kuti sanctuary inofanira kuzochenurwa. The heavenly sanctuary yakanga ichitwa misinterpreted nana William Miller when you read wakuverenga in the church history. But the cleansing inofanira kuitika and Daniel akairatidzwa kuti ichaitika papi netime. So patinopinda mu-Day of Atonement, behavior yedu changes. Because yanguva yekuzvireurira zvivi. Because mu-Day of Atonement pane pachiitika inonzi investigative judgment. Because when Jesus died on the cross, he atoned for us. But zvaakaita pamuchinjwa we must claim it. Unofanira kuclaima saka anana anotenda haachafi. Koroto kasatenda uchafa. Kunyange provision iripo. But kune vanoti tatenda havasi vese Matthew 7 verse 21. Havasi vese vakuti ishe vachapinda mumambo. Why? Because pacha investigate. Inonzi investigative judgment. Yaitwa vanonzi pa Day of Atonement. Pa cleansing of the sanctuary. Saka pachiitwa investigative judgment iwo haufari. Nyaya yako ndeyekuti uite ukama newe ari kuinvestigate. All right. Bisaka runzi Jesus is our mediator. Wakafana nemuna ari mudetention. Wakamirwa tuende ku court. Wakamirwa tuende ku court. Celebration. You understand what I'm talking about? Yes. So it becomes a tricky part because now the period yatiri where God is investigating, where angels are recording with terrible exactness. Vangeri randiri kutaura ari paridzwe mumachechi. Atiri kutaura ari kukonzera dhindindi. Because there is too much prosperity gospel. The false prophets are preaching peace where there is no peace. And the pese panofamba prosperity, panofamba joy. Panofamba joy. Mutambo. The false prophets no basa ravo. Because vari kuda kuita izvozvo saka vohodhera vanhu doro. Vachimwa makereke vachifara vachigadzira magigi. Izano raSatani rekuti vanhu vasati focus on things that are important. We are saying this is a very important timeline in prophetic movement. Bible prophecy. When we are checking kuti tiri papi nenguva, Jesu ari papi chii chiri kuitika in heaven. Because Jesu ari kuita basa in heaven. Atoning, representing us before the Father. Isusu tiri busy kunoko kutamba sele kuna Jesu. So tinofanira kugona kuziva kuti itime ipi. Saka time yeDay of Atonement vanhu vaita fasting. Time yeDay of Atonement vanhu vaibvisa zvese zvinonakidza pavari. Kuti vagadzirwa because after Day of Atonement paitwa inonzi Feast of Tabernacles.
Feast of Doko is on far. Period yatiri ndeye atonement. As we wait for Feast of Tabernacles, when Jesus will come and collect us, we are told we are going to be happy. Yes. And akaona vakanga vaponeswa kuimba rwiyo ramusi negwayana. Inyaya time. Yenguwa. Tiri papi nenguwa. So that's the other level. So level 1 ndiri kuti tida kuzama kuti titambe tichifara muimba yaBaba tichishandisa strategy yenyika. Azvite. Number 2, tiri kuda kuzama kuita zvekutamba izvi tisingazive patiri neukama naMwari. Saka unozoona mumavidhiyo manje wakadzi manje wakusimudza chiuno. Mvangeri varofana kunge vachiparidza maridzo nguva diki ino yekuma youth, which we are going to show on this video. Pamuvhangeri kuti vatiudze kuti vari kumboona here zviri kuitika munguva inoi, kunyanya kuvaprofita. Tikuona kuti vaprofita vari kuita ushamwari hwakanyanya nevaimbi vanomboimba munyika. Kana titi vaimbi vanomboimba munyika, tara vaimbi vanomboimba mumabhawa, vaimbi vanomboimba kumabira, vaimbi vanomboimba pamitambo inogona kunge isingawirirani nechikristu. Asi vaprofita vashamwaridzana nevaimbi ava, vanobva varumbidza music yavo inomborumbidza masvikiro nemudzimu, vapedza kudaro vovakoka futi kuti vauye kuzoimba kumakereke avo. Hazvina kuipa kushamwaridzana newezigo. Jesu akanga ane strategy iyoyo. So most of his time ari kuoneka pakati pevateresi, most of his time Jesu ari kuoneka pakati pevanyangadzi. But Jesus never purchased peace by compromise. He was their friend, but akasinganyarari kana vakutadza. You understand? Saka kuti iwe unoziyana nawo unotamba nawo ingidiya kuziva kuti muno, they also want the truth. We should not distance ourselves from them. We must be near them, talking to them, because they are projecting a message into the community. They must not cause confusion. They must make sure that they have a message also that changes the mindset of people to good. So tinofana kunge titori navo tichitaura navo so that we also rewire how they think as they write their music. Hapana chakaipa. But I can't then have a friend muzvizve munyika izvi wokuti akawana platform anotanga kuimbira vanhu vekuchechi kuti mutsvene wacho ndiani. Isi tiri kuchechi tiri kutaura nyaya kuti let us be holy. Toda kurudzirana utsvene. Iye akwe achimira pastage yekuchechi otanga kuti saka mutsvene wacho ndiani. The previous day he is praising God. The next day he is praising Gochan. We can't have a relationship because ndo wakudzi ushamwari hwenyika. Ndakutora munhu asiri an unconverted soul kunomisa pa holy platform. That cannot be accepted. An unconverted soul cannot stand on a holy platform. Because a holy platform is a holy platform. Munhu ari kumira pa a holy platform must be connected with the Holy One. Yes. The infinite one who is God. So ipapo kana pakatodaro parotorasikwa. Vanhu vari kurasiswa. Now kana tikanga tine munhu akadaro atova muprofita wenhema. Mvangeri, rega tisangane nemi pamaridzo apo. Tinotenda. Maita basa. Ziko, bless you. Thank you so much. Pfume yemunhu akarurama ichachengetiswa waEdheni. Munoziva kuti minda yese iri muZimbabwe munomu zhinji yacho yakatorwa nawaEdheni. But unoziva kuti waEdheni vane tsika yekuti vakaona munhu waMwari vanoda kumuropafadza. MuEdheni akaona munhu waMwari ari sincere, ari good, anoda kungomublessa. Munhu waMwari ndikurarama sei? Tora vanonyimana vanhu vekuchechi. Vanhu vekuchechi vanonyimana. VaEdheni vanofarira kublessa vanhu vaMwari. Ndofarira ona Zigo. Fura ini. Anoziva izvo. Anoziva. Zigo loves me more than you. Iwe ungatondicriticize about life uchiti anopenga uyechi kadzingwe kana muchechi. Zigo kuti ngekuno munhu waMwari tinoswera nemi yetirare nemi. Vanhu vari kunze vasingade Mwari vanorespecta vanhu vaMwari kupfuura. So one day Zigo came here. He saw me carrying a chair. Zigo is here. Ndakatakura chair yangu ndo tukanzi kwenu utakura chair. Ndikatinzi munhu waMwari atakure chair munhu waMwari. Nze kuti ndikutakure chair. Kasi vari kukuseri kutakura chair migasi. Unzo here kuti wana Zigo. Iwe ndikakutakudza chair yangu tikawirira naye. Saka mndaraunda kujerera vanhu. Zvine basa rekuti unobuda pa Facebook. Zvine basa rekuti so vanhu vari kunzo. I went tikanaona munhu ane land 1,200 hectares of land muEdheni achiti wati muno kuseri kwegomo 1,200 dzakawanda ka 1,200 hectares of land i 1,200 magrounds ebhora hanzi ukona gomo kuseri ile iprazi rangu rese kuseri kuna vanhu vakati vakawaka wagara 2 years tisingazivi kuti kune vanhu.
Ndakazonzei muri kugara kuno kuseri kwese kwazara vanhu ane lindi yakawandisa yaasingazivi. Mwari akaipa muedheni kuti iwewe kana waright in your mind azokudimburira. Chikuita kuti mushaye lendi inyaya kuti you are not yet right in your mind. Saka ufu wakasangana nayo lendi. Nyaya yecountry baba, you do it by faith because Mwari akatendeka. Kana Mwari akati budai maguta ane solution yacho kuti hanzi uchanorarama sei uri ikoko. There are a lot of resources mukoko. Paunongotanga kuita country paya uchingotanga kuenda uri pamuta dzi sometime wauti kuti muri kuitei kupa mundau mumwe wari kuita zvakanaka amuencourage munozondiona midweek auto kutamidza something uya autotumirwa uyo kuti munhu wamwari tine maprojects atinoitisa uya autoya kumunda kwako autokupa. Mwari agara akatoseta zvinhu zvacho but we are not there. Tiri kungoti it's not possible, mari yacho handina. So chimwe chinhu we are so disconnected. Ibaba nyaya dzedu distraction yedu vakadzi izvana kuti kasira kupedza anotononyenga izvozvi. Hanzi pane chibva acha hamani vachatifarira tiri mani hanzi wakuwanza nyaya mani but tikupedzana forward unononyenga izvozvi unonongana shoko izvozvi ndimwe nyaya yako iyo ndonoa dambudziko rako distraction ende vakadzi sometimes ini hangu ndakapiwa naMwari chipo chonguva frengi vakadzi distraction baba. Wangazouya wakapolisha Burkina Faso idzi baba wangu ipo pana pano watambudzika ipo pana pai panonzi hanzi munhu akatasa mukadzi nezuro rokuchiwa aita upombwe wazhinji murekodhi yedu unoti dzapomba asina kubata dzapomba kune dzapomba jiyo dzapomba kune rekodhi kudenga wanzi wanopomba pana. Saka distraction yedu yakutaura yevakadzi and the devil knows. Saka ingowapfekedzaiwo wangofamba angopfuura kuti waso zvemuno zvatopera wabhisi changu mukaziya kuti pachichato ndo distraction yedu. Tingatorara pana tichikurukura upenyu. Ndandiri patendepe wangu wakomana wandotamba nawo paine musikana ivavo. Musikana uyu ane company. She's a business woman. Achinzi musuna anga ane 17,000 aminodhira itorwa anga ane tenda ye500,000 half a million. Saka iwe unofunga kuti kusawada ucharorwa nani mafambira waita mari dzawabata idzi unofunga kuti wakomana vari panapa makandidates ako mangani. Uri kuona mindset munhu atobata 500,000 akatorwa dhiri akarwa tenda atori nekambani hanzi atori newashandi. Ndichitomuti wamwe wangu wandotamba nawo unogona kuti waemploya futika ava mayuthi asati amborowa wanokunyenga sei iwa washandi wako. Zviri kuitwa newakadzi izviri bizi kufunga kunyenga chete. Saka upenyu uri autogurugurwa pane masessions ewakomana so kutorowana uri kufunga iko musoro mako. What is in your mind? Hanzi machainawe tora zvese uri kufunga iko musoro mako kutamba PS FIFA ndo zvinhu zviri musoro mako kuona bhora uchibheja kandege munhu anokunyora munhu waMwari ndatambura nekandege mune license here ukuenda kundege. What are you trying to do? Ndo mayuthi atinawo. Saka it's important even vanhu vese samutema warunzi wane mari havadi kufamba nenyope havadi kungofamba navanhu vane maideas handine maideas angu andinawo ndevekuti vanhu vane zvinhu vanoda kutosangana nemunhu ari kufamba wanzo ndataura ndiye munhu anodabvudza kudhira naye munhu ari kufamba because haakupe stress asiri kufamba manje anoti ngatimbogarei pasi timbokurukura anenge ari busy kuda kuti timbogara isu nguva hatina tida kufamba
ari kufamba kungobatana maoko kuti yachi we were called sometime this year on a function yaivana I think I will relate ndakaenda those two brothers they were there. They would then also confirm. Me and Evangelist Mparenga, there was a bachelor's party. Yeah, but bachelor's party yaitwa nono ngosi ma SDAs. Papa ine yanga iri muchinda mfano wemukwasha angadaurura hanzvadzi yaWicknell. Andika? So we were called kuti tinenge tinotaura naye mfano. So we were there, we preached, we talked, chiparidza. Now, they were mfano anoshanda ane social capital. Anoziya nevanhu chisa kuti vanhu vaizota chiye because aita chinhu chakanaka adaurora. You know, bachelors ka people unoona vanhu ava they are happy. They are happy for him kuti mfana you did well. Watifadza. Saka pane nguva yekuti pari kunzi tapedza isu tota mapresentations edu tagara. Pari vanhu vaanotaura nawo vakomana vanodii vandamba navo varipo vari kusimuka ndafana nezvaitwa nemunini wangu pabachelors panapa akuzonochatawo nekudidi akanoroora we are happy because I'm happy for him ndichangombowo 10,000 yongotaura pekutangira next person ndafana nezvaita I'm happy nezvaita izva mufana ndongopawo 15,000 I'm happy nezvaita bachelors zvikungoitwa kwarume kuti vanhu vaanokutamba navo vari kuti zvawaita zvitafara nazvo we are just happy for you no 2,000 or 500 or 200 kungofara kuita chiye kuti munhu kwete zvokuti vanhu hatisi kuti munhu kana ane zvaita mupe mari tinongokuburisai kabrotherly love kawanga wainako mukutamba kwavo ikoko mumwe wedu haangazoshayawo even pekutangira ameno mabachelors atinoita isusu kuti kaita bachelors tinongoita kukuta kuti kana wakukambura unorova so wobva watokunobva wateka zvokuti uchazoona kupinyesadza kuti mufano watiri kuti pazinyaya manotsi aya ekukambura anozombonoraramawo sei mapost kuti mufana uchaita sei zviri kufamba sei vanhu vanozongozvionera tozongozaunza akaita suicide marriage yanga yamomera wari kuti akazodai akabuda mumba wanongomugarira bhodhi womusenja ndopakafira sangano. So we need to improve nyaya yebrotherly love yaari kureza. It's a real story. Kana usina chaoneita unogona kuti vanhu vese vanodanana. Start doing something. This is what I'm telling you also from my experience. Start doing something. People just hate. And imwe hate unongosingaita sirepa because fruit of the spirit imwe yacho inonzi ilove. Anoziya chimwe chipo chemweya the fruit of the spirit rudo. Kurova kana tine mweya mutsvene zviri nyore kudanana. Cheering for each other. Mumwe wedu akaita something tautomita enemy, tautanga kutomubasta, tautanga kutomutema nematombo. Tomuziva yechi ada kuonererwa ye. We should not fight, we are brothers. Those are going to emphasize. Let's become like brothers. Let's encourage each other. It's a good spirit. Ndakutaura zvikuitwa navanhu ava handifunga kuti vanopinda chichi vanhu vacho but vaitongofarirana vakomana takabuda chiita vakomana rudo rwaratidzwa panapa ndisati ndakamborona zvezvokuti vanhu vatoti genuine vari kufara kuti aita chinhu chakanaka. Let's do that. If someone is doing well, let's cheer up for him. Let's support him. Arikutengesa madomasi aufa tomutengerawo kuranzi idzungu madomasi ake futi madiki ndakuenda kunotenga kwamainini kuti angofa nenzara bedzi. We should not do that. I think I'm not being oblivious of the right text, Jeremiah White, but I think it's Testimonies for the Church, Volume 9. Mm-hmm. I once bumped into the quotation here entitled, "Those who are half converted on the question of meat eating will go away from the people of God, mm-hmm. to walk with them no more." Mm-hmm. So the question then now comes when at some point in time now mufunga kuti atire kutengesa huku. In fact, ndakatombotengesa huku. So the question now comes kuti isusu, what's our position as a church? Kuti can I venture into business ekutengesa nyama
ndichiziva kuti ndichazobatsira vanhu kuzobvisa vanhu pana Mwari. Chazobatsira vanhu kubvisa pana Mwari. Okay. And kuzoriparidza shoko racho, like what you're saying, zvinozondiremera. Saka ndopanoda kunzwisisa kuti can we venture into a question about iwo yakuitira zvakanaka boss. Iwo wakawerenga ukatita ma-convictions. Wazere, zvatonaka. Ukatoona kuti boss katokubvisa patawo wakutorwisa conscience. Iwo wakatowerenga usika quotation yato convince kuti saka ina ndichatoita zvokutengesa. Ngandisiya. Saka mubvunzo wako wakaoma manje kuti titange kukutaura pana kuti tiva taiapply kuwese boss wese kuti saka iwo uri right because Mwari akataura newe papoint iyo. Alright. Handiti kana akakuudza kuti saka stop this because you une understanding yekuti uchavhiringa wamwe ndo understanding yawo tapa kutowerenga, then you need to pray on that position because now patinenge tichitaura nyaya idzi dzionetsera kuti handi munoziva kuti kune inonzi sanctification process. Saka tichitotaura nyaya dzaogresses mastages edu eunderstanding akaita sei akasiyana. Manozva ndikutaura idzi nyaya idzi pane patinotodzitaura because vamwe vanofanira kungodzinzwa muglorification zvokuti kana ukangoitaura izvi titongori tigara nasamutema toti uri right. Yakanaka iyoyo isa hachatobate ikoko. But kubva tauya manje nepamwe vari kuuya mwamukaka nevari kudii totanga kuti hanzi wamwe wakasvika pari paZungu pane mukadzi ari kuchengeta mabhurera ake kanzi wakati amai nyaya yenyama yakatooma takutosiya tapisa mabhurera ukuzvautaura. Saka watokanya vanhu unogona kunge utori right but mafambiro awaita nevhangeri racho kumunhu maybe asina understanding yezvaunoda kutaura because unoziva kuti pane dzimwe nguva dzaitaurwa inini kwandiri mbokupa example yangu samutema ndaonomuda kupindura samutema ini ndine nguva yekuti paita vhangeri rechivhechiteri renyama iyi baba paita hondo bhosi ini ndaitowa nemavhesi mamwe anenge nchiburisa ndekuti anzi ko Jesu aine muviri wokudenga akarova fishi ukuzogana ndichitaura izvo muviri wokudenga wakarova fishi iwe wakurambiko kuzoti zvauri ndozvataita izvo tichirwisa baba taimira tichirwa toti kongirozi dzakabva kudenga Abrahamu chaidzo dzakadii kuti isu tabva kudenga zvinhu hazvibatwe izvi dzakabikirwa nyama unzozvataita akati madhivhenzi ataita kuti munhu wokutanga akapinza chiwi anga ari vegan. Chiwi chakapinzwa munyika nemuvhegan. Munhu ukuzozvataitaura taita izvi tobva tatowina argument. Totovinonzi vanhu vai vadiki kuti tautomira nezoti wazvinzwa manje parova nyaya yavo. Taizvita nguva yekusanzwisisa kuti vhangeri racho riri kumboya richiti chii muperiod ipi papresent truth ipi. But with growth now nekuzoramba tichikura takuramba tichidzidzisa kuti nyaya ine mastages iyi yekuunderstand patinofanira kuzvirarama nepazvinofanira kuitwa. Saka mubvunzo wako kanaka tabo but kuurova panao ndichikupa anza yandofunga kuti right nevamwe vari panao vanogona vachiti ana marufu auda kurasisa vanhu. Saka unouya kuseri totaura nyaya yako iyo. So thanks, Bishop. I think you answered it rightly. So John chapter 16, verse 12. Jesus akati, I have so many things to tell you, but you can't bear them now. I told my disciples, even my disciples, they also had to grow. So Christ says, there are many things that I could tell you, but I hatichazobatwa nana marufu late. Titori neimwe light yatinayo izvezvi zvekuti takaudza madisciples kudhara anoti iheresi. So Christ says, yeah. But verse 13, man, just anovat. But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth. That's why, my comrades, in indine point one kwamuri. Izvi zvekukambura neinde zvona marufu. Indine 1 point. Men should be spiritual. Because verse 13 is good. When the Spirit then comes, he will then guide you into all truth. So Marufu answered correctly to say there are some things that can't be discussed now. But you know, the beauty of
spiritual life is at any given instant to anyone who's willing to know the truth. The Spirit will guide you into all truth. Powerful. To such an extent that you will have some convictions, personal convictions by the Spirit that you can't go on the pulpit to preach. So that quote, is it true? Yes, it's true. We'll soon come to that point. But that point, we need to arrive there by the sanctification process. Why? Because verse 18 says, when He, the Spirit, comes, what is He going to do? He will guide us and teach us into all truth. Thank you so much. So there was a time also when to add on this, when we had read from the Great Controversy, we had all these beautiful quotations from the Great Controversy, and our desire was, Great Controversy, itola kuti vanhu vachazoziswa zuva rekuuya kwaJesu. So we started now kuti we want to study kuti zviri papi. Takuwa mastudy, chita ma-all-nights, chita mastudy, chita ma-all-nights. Kudzamara we arrived in a stage yekuti takati tinenge taona. Zvikunzi naSamutema, iwe hauuye manje nazvo papulpita. Wochitanga kuti, right, pane zvandakaona uchiudza vanhu vese. You become a heretic. Kune zvekuti you study a certain truth. For that moment, it only belongs to you and yourself until a certain time. Mwari anokuti it's time you should talk about it. Mwari zvati kutaura. So chimwe chokwadi chakanaka kudiscover, but take time, give everyone time, and the right platform will come. Yes. Brother Zigo, welcome. So tine two more questions. Number one, where do we draw a line between Pan-Africanism and Chisabata chaicho? Because the spirit African consciousness yapinda muchechi ndikupinda slowly. So where do we draw the line? Then my second question is, suppose tarora na zvakanaka ndizvo, or is it possible kuti unotogona kutopinda marriage as you all believe kuti tiri great controversy, so you discover kuti pamwe your wife anoita black magic handizvo, and the Bible rinoti mukadzi wako hadivorced on grounds of adultery only. So what do? Waona kuti mukadzi wako black magic ndo uroi. Exactly. Saka unodiscover unomuramba here kana So my question angu ndangori to Pan-Africanism ne black magic. Right, saka iwe unenge uri muchechi handizi uri wanzi uita munhu womwe, anokuramba anzi ita munhu womwe, wozoora usvika pakuroora muroi baba muromo. Ingori hondo handizi ndozvakangochekuita munhu womwe wozinonhonga muroi amunga muri muprivate baba uchangotanga marriage handaona mukadzi asimomba usiku umoona achibuda achiti wa first week yemarriage anoshaka kuhanimoni uda kurowa munaapa It's my comrades. Guys, I want to repeat what I said. Men should be spiritual. Masega enyuka. But allow me to say this on a serious note. To some of you, you are not spiritual, you are about to marry. You are going to think of this laugh. Yeah. But I'm telling you, we are in a great controversy. Yeah. And if you are not careful, some of you, you've been in bed with demons. Yeah, it's a sad reality. Yeah, but I'm telling you, there are some here who are in relationships with such people. And if you are not spiritual, there's no discernment that can happen. Men should be spiritual. Are we together, friends? Yeah. Yeah.
If you are genuine, you're spiritual, the Spirit will tell you. Lansana mbona relationship Mwari asinga pema signs before someone gets married. I always ask, when people have issues in marriage, I always ask, did God not speak? And all the people that I've asked, they always say, God showed us, but we just brushed it off. Men should be spiritual. Pan-African. Yeah, but Bamnin. Oh, why? What he's saying, kune ikunzi yanzi black consciousness. There is a truth that is there. Also is we are also losing our identity as black people. Sekuti mubora chikafu chevarombo here kudya sadza rezviyo kuratidza kuti uri murombo here kana munga kana zvikuita sekuti kudya basmati rice nekurwa hupfu sadza chibage chakasvuurwa inonzi ngwerewere ndo zvinoratidza kuti wa munhu wepamusoro. Saka identity yedu handitika yekuti isusu tiri vanhu vatema tine kwatinobva. Handiti izvo zvichita kuti kudhara zvainzi mwana baba wako wakaita kana waine munin'ina ana baba wako wakazvarwa vari fumba, mwana wemukoma wababa wako ndimukoma ne kana kune wasikana vari kumba ikoko iyanzvadza kana ndisisi. Mazuva ano akunzi cousin. Macousins eda. Macousins. Taura ya fungu yakuti mukoma. Sisi. Budi. Ndo consciousness yatida kupananaka. Kutopana chirungu chiri kuita kuti vataenda kure nekure. Isu sine ropa wani. Awa ndi mukoma wako. Handiti muno taiziva kuti ukaita musikanzwa. Zvasingada kuti utanga wataurwa mai wako wafonerwe. Munhu atongori ipapo abva atongodhira newe. Pane chimwe chandakaona chimwe chivhidhiyo so mudhara akanga ari pabhasikoro aine Manza wafana wachiti hey Nyamanza wadi apo. Mudhara waye akangoita kunge angoenda. Ndobva angonopaka bhasikoro paakapaka. Kwabva adzoka nemusango aine shamhu yakakura kudai. Wakubata vanhu kwakutanga kuzvambura. But mazuva ano zvikaitika izvi kuti iwewe warohwa pana pakembi pana. Nesecurity. Waonekwa usiku kuma 11-12 une musikana wangu uinaye pakona. Ubva wabatwa ubva warohwa. What is your next reaction? Unenge uri papolice station. Uchida kuvhura docket. Kana unenge uri paFacebook uchitaura kuti wana kudherera vanhu manje next year wanoona ndikuenda mamunya unenge uri busy. Uchithreatena vanhu vese kuti next year ndakasimba. Andherera usvike papo. But in our culture, discipline must be done. Ndo zvinhu zviri kufanira kunge baba inofanira kunge iri pane wati yatinofanira kunge ichitaura ini. But kune iri spiritual man ndo iri dangerous. Vanhu vachamuvhevhedza vakumubva neiri spiritual kuti kwewewo madzibaba vako wamakanganwa sei usaende pachikuwa uchiombera wakafa uchitaura newakafa. Unofanira kuramba uchitaura newakafa uchirespekta wakafa vari kumashure. Wakafa tinorangarira kuti vane zvavakaitawo pakati pevapenyu, but we should not worship and pray to the dead. Handitizve? Once it turns to spiritualism, once it tells us kuti tiende kun'anga, kana yadaro manje black consciousness yarasika. Because it's now mubhaibheri ratinoverenga tinonzi yamwe yaitsvina. But kuti tirambe tichizoserwa maroots edu, kuti tirambe tiri vanhu tine unonzi ubuntu. Kandiro kanoda kunobva kawo. Handiti? Chara chimwe hachisanyeinda. Rume rimwe harikombe churu. Kuudzwa kunzi hauite chinhu uri one. Pana collective work. Ndozvo zvaitaurwa in our culture. Hamunoziva kuti tese pana vanhu vakanga vachigadzira tsumo wanga usina chikoro chawakamboenda. Tese tiri pana kuti wakuru wakati wadiki vari kuti chii? Hapana.
Ndiani ari pana vanogona kugadzira tsumu nemadivikiro? Waiti wakangoona gudo ichiti wambo maweso. Kuti chawedzera gudo rakuira mawere kwasviba yatotsinga. Takafaneko kumunga kunaitwa iyo wakuti hanzi pamakabva ikoko dzakasara dzichimera. Hamuchagadzira. Hatichagona kugadzirana tsumu kana madimikira. Yango bolato zvinorevei. Pane mamaserimezi akuita soma mazono. Hanzi kufadaya. Haunoziva kuti zvikunzi chii. Hanzi Parwa. Amino zvipotawo. Hatisi konjia. But tinofana iyo chama tikufana kudzose kuti wakuru wakazvigona sei kuvaka Great Zimbabwe vasina kana simenti igomira in all these years vaichizira sei matombo acho kuti kaite kadombo from stonework pakuvaka chinhu chiya chavasina technology. Kuroti pane zvinhu zvaidzidziswa vanhu ndozvatinofana kunge ndo inofana kunge iri consciousness yatiri kuda kuti our forefathers vanga vaine mombe, makwai, mbudzi, pari kuti tiendeswe kuzvinhu zviri spiritual. Tinamate vakafa, n'anga, nekupinda matonjeni, nekuyeresa makomo. Iyoyo Africanism iyoyo yaheresi. So we need to be very careful kuti tiite balance. Because unobva wanzi makurasa nema-ancestors enyu. Waona kunamatiswa wakafa. Vakafa tinoappreciate wataura zvavakaita, but we should not worship the dead. Ikadaro inenge yakanaka. But ikaenda kunguva inozopfuurirawo. I think pane challenge. I see him there. Pari Muroi. Apa ndiataura. Hanzi no divorce. Au divorce Muroi. Aiwa. Elder. Wano divorce single. Unongokambura Muroi wako yeye. Wosera kavhesi noti hakuna uroi kunani. Kuna Israel, hakuna unganga kuna Jacob. Saka iwe hauti unotoera nyaya yacho kuprayer band. Kuna samtema. Ndobasa rawo iro. Wanda wati mukoma makarora Muroi. Hamuna mweya. Wotanga kudhira nemi first. Kuti uite munhu womweya, wozotanga kurwana neMuroi ari mumba menyu. Because uroi unoenda nezita raJesu. Handizvo? Uroi unoenda nezita raJesu. So we are not afraid of witchcraft because we know that in the name of Jesus we can cast out those demons. Saka nyaya yekuti hanzi Muroi haina basa ivava. Zvinongodhipenda kuti uchakasira kuuya naye here kumaelders. Kana uchamborowa uri imbofara zvavo. Unotsvaka zvaunoda vatu. Asi kuti unonga Muroi chaicho itori semist. Zvinotyisa. Kuti pana vazhinji vanonzwa vanhu Muroi iwe. Toti inini ndiri muSavadha ndizga. Then parents angu ese maSDA. Then ndowana musikana wangu wandiri kuda achindidawo muSDA akatobhabhatidzwa. But parents ake vanoenda kumasowe. Then isotowirana totobvumirana ndizga. Then pandinozoya kumba ndochiudza parents kuti ndo musikana wangu. Parents voramba kuti no hazviri todanane nemunhu iyeye because parents ake haasi maSavadha. Tingabatsirikana sei paishu yakadaro? Hazvina kuitika kwauri. Hazvina kuitika kwandiri but nefriend. And iri topisa tinotomboigarira kudare semafriends kuti tosolva sei. Thank you so much. That's a very, very important question. Saka kuzvona kuti patinotaura nyaya yekuroora unoda kuzvirorereka. Pana umwe waripo munyaya yavo. Nango ruziye pera pakemba rooneka munhu wakabata uchitatika munhu kangu. Pane imwe team unozosvika pakuti unozorora kuti eish ndiri pataiti pana. Right. Handowati wabereki maSavadha. You take advice yawabereki wako kana uchiunderstanda spirituality yavo. Unondotaura kuti wabereki wako unovatrusta sei pamaonero awanda zvinhu zvemweya. Unoziva kuti kana mudhara namhomuzi wakati mwanangu munhu Sarowe, unoziva kuti wabereki wangu inini Mwari anotaura nawo. Bhozi yako yanaka wati vanhu avo ndeukupi? Wabereki maSavadha.
saka vane level of understanding yavanogona kunge vainayo yausinayo semwana, because vanhu vemumweya unotoziva kuti mudhara nambomuzi vanonamata. Ukanzwa wako kupa advice iyi, mweya ane zvaari kutovaudza. Inonetsa kana mudhara wako wokusavadha namai vokuzi wasitori vanhu vechechi, because unenge wakufanira kubvunza kuti sei muri kudaro. Musikana uyu ndewe chechi. Saka advice inopiwa nemubereki ari spiritual inokwanisa kunzwisisika. Kana vabereki vakati mwanangu, maonero atatoita Jeni nekwaanobva zvinogona kuzokunetsa, vari vanhu vemweya, you can take the advice. But kana vasiri mani, wakufanira kutokuquestiona kuti ndipei mubvunzo, ndipei maanswers why muri kudaro. Musikana, because musikana you can't be a victim. Because musikana angatoita a decision, but challenge inoitika ukazvara mwana anonzi first mwana anombonogara kwani kumba kwawo, unomusiya kumba kwawo kuti abatsire, ndokumasowe kuya. Saka kana ukarwisa pfungwa yapo pako na mai vako vari spiritual, vanogona kunge vane zvavatoona mukutaura kwauruta nyaya yavo kuti inozokuremera nyaya. But kana musikana wako handiti wakufanira kutanga waona kuti ari sanctified kusvika papi, because dzimwe nyaya dzinogona kuzomuremera kunzi uri mwana uzvinzwisisi. Mwana uyo ada kutombogezwa nowa wazandoa kana zvaambitika kumusha kwawo. Saka unosvika iwewe manje picture yako iri muhari wakabayiwa netsono kuti dziri kubudisa uhurwa waonekwa mauri. Anzi ndiri kubuda uhurwa uri muhari, ndibuda uhurwa uri muhari. Ende zina anogona kutanga kupa advice kuti mwanangu zvawarohwa kudai, varume vane misikanzo vada kugadzirwa. Akatozotora advice iyo because kune pressure yagara iri kumba. Zvinonyanya kuomera munhu wemusikana kana amasituations. Mwana akarwara, mai vake vanogona kumufonera woti pane zvandaudzwa nemweya paurwere hwemwana. Vakadzi manje, because vanorizina nemaemotions and vanorizina from here to now, vanoti nyaya yesorovwe anogona kutobuda usingazivi akafambira nyaya yacho, because ane influence iri kumba. Saka vabereki vari kutaura zvinhu izvi kana vari spiritual, you must take the advice unless you doubt spirituality yavo. Iri ngoti timu rinombobuda wano chienda kumasowe, ndarara hato kuchechi anopinda mazuva asingauyi, anotaura chii? Mwari haana kutaura naye munyaya. But kana vari vanhu vechechi, just take the advice. I don't know what's going on munyaya iyoyo, but kana vabereki varamba vanogona kuva nezvavaona. So musangoti nekuti musikana ndewekuchechi, because marriage ine madynamics ani. If the parent is spiritual, take the advice. Thank you for the possibility. So I wanted to ask kuti let's say une hanzvadzi yako and then yokuratidzawo mukomana wayo waari kudata, but then you don't discern this man to be spiritual. All right. Dzogora tinazobata zvokutaura. It's fine. You are right. What did you do? Okay. Druguti, let's say I have a sister. You have a sister? Yes. The sister is dating a man. And then you only write it out, brother, this is my boyfriend. But then you are not discerning the man to be spiritual. Zvekuti ungamutrasta kuti angaswebedza hanzvadzi yako closer to God, or even to be a good father wewana wehanzvadzi yako. How do you practically handle that situation in telling your sister to... My brother's keeper, what right here? Okay? Hani ndaona kuti mfesi ari kudanana rimwe basa rako sehanzvadzi, kurwira hanzvadzi yako pamuromo weshumwe. Wanzwa because zvazvinoita uya wawati asiri spiritual akatanga kurova hanzvadzi yako, akatanga kuabvisa, ndiwe unofonera uri baba, ndiwe unonzi anokufonera kuti bhudhi munhu wadaka kuratidza iweya yaamuka. Saka zvinozoita manje katasvika mastages aya manje, kana amukwasha iwewe nehanzvadzi yako munorohwa mese. Kana zvanatsooma manje unonzi usati handitongwena tsano panapa pamusha pangu ndokurohwai mese.
because are entitled, amusha apa vanzadzi yako yana wana 2 yana 3. But zvinonetsa brother kubvisa vanhu vari murudo, especially hanzvadzi kana yapinda zvayo nemwoyo akazobatwa zamu ranyangatwa zvaro ari wafrench kiss nabururu amuisa mukona amukisa zvaro iwo tokochiti hapana mweya paine kisi. Saka ona nyaya haisi pamunhu uyu, nyaya iri pahanzvadzi yako isina mweya wokuona zvaunoona iwe. Hanzvadzi yako iwe iri kudanana sei nemunhu asiri wemweya kana ari wemweya? Zvinoona kuti haufanira kudhila nauyu munhu haufanira kubatsira munyaya iyi hanzvadzi yako, because nange ukada kuzama kuvaparadzanisa ndakutaurira vakomana vasiri wemweya avo wane mamwe maitiro avanoita. Inzwa wataura wawanzwa vakomana vacho hanzi tinopedza, saka anopedzewa tova zvadhaka. Saka iwewe handiti rega kuti havakunzwa havakuteerera ukati hei siyani hanzvadzi yangu yechi, anotofonera chi otanga kumanipuleta sisita yako kusvika sisita yako yakuti hanzi iwe unorwadziwa nelife yangu, wazviona, because anomumanipuleta asi munhu akanaka. Taura nesisita yako, mubatsire, muite munhu womweya aone zvaunoona iwewe. Ukadaro I think you are helped rather than uda kurwa nemukomana wako baba hawiwi. Ndoda kuya panhau wesexual pure ekuti unenge uri mukomana unyasa kuti indakura plus ndaona musikana anoenderana neni, asi da kuzama kuprotecta nhau ekuvata naye before ndisandarura, but ndangonoti zvandaona pashort time iyoyo atori right. Zvine chekuita netime here. Unoona vanhu vari kuseka because washatsa pashort time. Short time ndo yakakatsawa, but uri right nemubvudzo torai nguva muchidanana munyasa kudzidzana, but ndoda kuzama kuprotecta because ndiri kutsva ndikuziva tikakuita gori. wakamuri maresources aripo kutorora mari dzangu zvesafety ndagadzirira, but ndakuzama kuzviprotecta panhau ndisakamburi ndisatadzira Mwari. Zvakashata here kuti ndingodana naye 3 months ndotora zvangu ndogara ndorora mudheni ndabva. nguvana nenyaya yacho ona takudzwa zvavataura zviri right. Vakawanda vari mudambudziko raari kutaura. Zvinofamba sei kuti zera rako ivo rawasvika rari chimbi hanzi ndauda kuto hanzi kunguda kurova 3 months because ndakatonogora kuti ndatongopinda nekuti akutotsvata kutopinda 3 months. Marriage haiitwe zvekutaura zvigure zvaari kutaura because zvaaita nditi ari kungofunga nyaya yekukambura bedzi asingaone the bigger picture. Because zvaunongoita brother, munoziva kuti mabhachura ese anofunga kuti vanhu vari mumarriage tinenge chingokambura every anoti akomana vaunoti matendo mamana mune hondo matendo matendo pane mabhachura asi kurara achitenda matendo kudai kana nangakanzwa vana vedu vachiombera matendo vanhu kuombera kwakuitika matendo mabhachura ndozvaanenge achinofunga. Vanhu vari kungonakira hanzi vanhu vari kufanana iwe uchangopinda mumarriage ka unodhamba nacho chiizvi uyu anomona ari kuti hanzi ndiri kuchiva kutsvaka saka ikoite ndikupinda tiotokuzora baba zvinopera. Uchazviona 2-3 weeks dzekutanga mune hasha baba muchiti takupedza tatozatidza mwadza wangopinda muchikotarisa pane kuya kuti imbomira handimbonibisa wakutora unotiza aite wakadzi vari kwaito kudzingira kuti uya shobhaya kuti ndura yemunhu. Saka iwewe nguva yepfungwa dzine dzakushanda
Saka usanyanya kupinzwa mumarriage nekuda bonde. It's not healthy. Wanamdora. Usanonokira zvakadaro zvokuti uri kuti ndofana kukasira kupinda. Aiwa, ndoti wari usajustify tanzo zvautaura. Ndikuona kuti usunza makoto kuti dai ndakugadzisa pana unozondinzi. Ndakunzo zvautaura. Waona munhu wako uri kutsva akanaka pazvese. Hazviite kuti udzidze munhu mukadzi in 6 months or 3 months. Unenge uchinyepa. Kuti ndakatomudzidza 3 months ndakatoona zvese. Even isu takatora nguva tichati marelationships tiri kutodzidza wakadzi. Mweya, we must test the spirit. Imwe mweya ida kuedzwa. Unofanira uri mweya, but imwe mweya unozotanga kushora futi. 3 months watoona kuti munhu akanaka atopinda. Zviri scary izvo. Zvinogona kuitika, but these are rare cases. Hanzi chimwe chikatuni so kana makambochiona. Chachine munhu anobuda muchitipoti so. Zvikanzi tell me your wish and I'll grant you. Vakachora izvo. Zvikanzi neuya I wish mundigadzire elevator yegold inokwira ichienda kudenga. Ndakuenda kudenga ndiri elevator yegold. Chaichikadzwa secharemero chemutipoti chaichi. Chimunhu chemawishi chicha. Chikanzi haune here imwe request. Zvikanzi newe chimunhu nekamunhu kaibvunzwa. Zvikanzi okay, chindibatsira kuti ndinzwise pfungwa dzemukadzi. Zvikanzi nechimunhu cheche ayo chirega kuti ngogadzira elevator irienda kudenga. Zvemukadzi. Madzimai tinotomadzidza every day pane zvinhu zvakawanda. Handiti? Because vanochinja, vanoita sei, mumwe akaenda uko, vane zvinhu zvakawanda zvinoitika muupenyu hwavo. Vakazvara vanochinja. Handiti? Utomuona atone mistake uzazvara. There are a lot of things that you find in women. Vanorwara, vanoita sei. Madzimai, rwara. Uri kufunga kuti marriage iyi utazokutamba kana. Mukadzi anongomuka achitorwara. Munhu mumangu wati ndadai kuyaguro ndakutsamira. Zvakawanda. Zvinoita madzimai. Saka Bhaibheri rakati garai nawo nokuziva. So I don't encourage you kuti uite zvekutaura nawo. Kuti in 6 months or 3 months watopidzidza munhu. Take time. Hands are Ellen White. Make haste slow. Anobva to watch every sentiment. Weigh every development of character. When you love, do not love blindly. Saka kumanya ngakuite kushopa. Kuroora munhu asingayi kuchechi hatinegotiate nyaya yacho. Tinongoroorana pachisavadha handiti? Hasi nyaya idzi. Kana tiri muno muchechi, pana vanhu vari muchechi vasiri vechechi. Iwe unofunga kana uri munhu wechechi, roora munhu wechechi. Do not be unequally yoked with an unbeliever. Age yaarezi ida kutariswa. Because zvinoita psychologically also. Women matures faster than men. Women also matures faster than what? Than men. Pale paunotoona iwewe uchitoona kuti panapa ini ndine 30. Kamunhu kandiri kuona kakane 21 hana. Pfungwa dzacho dzakatosimba. Karotodhonzerana newo zvokuti wakutoita kunge kadiki. Mukuronga chinhu chichikatongwara-ngwara. Aine 21 iwa 2030. Uchiona musikana anoziva. Akatongwa. Women also matures. Saka zvinodipendawo newe. Pfungwa kazhinji kacho iriski. Kuroora munhu. Muhombe kwauri kana ari mukadzi. Consequence. Kazhinji when the chips are high, unonakirwa. But when the chips are down, pane nyaya dzinotaura. Kana mukadzi ari muhombe, kana zvaoma anokutaridza kuti bamunini. Bamunini tara kuti taure zvimwe zvacho hamuzvizwisise nekuti zera renyu ndaona zvakawanda. Anenge achida kungokutsondora chete maargument. Kumwe kuti pamwe pacho. Saka iyo inotoda muri zvinotaura samutema kuva munhu womweya. Kuti munhu uri kuroora muhombe kwauri ane mweya here wokuti aramba achizokusiya uri baba kunyange iye ari muhombe. Ndiwe wanohombe sei wadiki wakazara kudai. Zvinongodinetsawo. Ungori mubvunzo iwo unonetsa. Kuti newadiki wari kwawo wada sei muhombe.
Amene zvekupedza zvauritaura. Saka iri tricky, but unogona kuwina. It's not always that you lose, but kazhinji kudao there's a thin line. Usanyanyopinda muzvinhu zvine thin line. Usafarira kumwira mvura muchigubhu chemasese. Imvura. Zvokutoti imvura, but kapu yacho yemasese man. Wadiri kungotsvaka kapu yakanaka womwa. Zvokuzoda kutanga kutsanangura kuti no, ndokutsanangurirai mafambiro aita nyaya yacho. Unoziva here kuti ndisingazive. Ndaifunga kuti ingori statement. Ndiri pane mwecho chimusuno. Pane mudhara akabva ataura akati, you know what? Musavati, Euda. Zvikanzi ini ndoita zvokufamba ndichitengesa mitsvairo. Ndiri kumapurazo. Handinoda zvokutengesa mitsvairo. Hanzi saka ndainhonga zvigubhu zvesikadhi. Ndoma ndaisera mvura yangu imomo. Hanzi ane ndikazorora. Ndotanga kumuvhura chigubhu changu chesikadhi. Ndichitaze iro. Handakazozoona kuti mudhara anodhakwa. Asi kana ndidhakwa hanzi vanakati yewo tokuona uchirowa tokuona wakabata masupa iyi. Handakati imvura vanakati yofunga takapuza isusu ere fenzi yako ndeichidhakwa. Uriona? Ndaasingatozivi kuti kutori nemunhu ari kumwira mvura izvi muchigubhu chemasese. Usadaro. Usanyoenda mumarelationship ari complicated iyayo. Wewe kuti nyaya yako ikangotaurwa mumusha chaimo ukangosvika ukaona kuti iwe usatombotaura ini ukaona kuti iwe zvakamira sei apa munhu ana mwana ero watobhizi kuexplain no hamusinzwisise masanangura uri kuitiriko zviri matambudziko rega wewe wanda kuita izvo iwe usapinde munyaya iyo ini handina insurance iyo bhizi kungotsanangura chinhu chisati chandimotanga mwana wangu webasati pamusoro ipamudini munhu anambozvara hero taiwa no mungori miri mombe cheti chichi waitotsanangura uri kutsanangura ingoita zvinhu zvinoita kuti vanhu vangoti aiwa akazviwanzira munhu wake mazvara zandikutaura it's important but unosarudza iyo ipreference haasi non-negotiable you can do it ukatoyapa vanhu vakakuchatisa yekuti munhu mombe hapana kutanzi aiwa hasi mombe garari mombe we can do pata wedding baba ino peace ipreference but tiri kuti zvine maproblem azvo are you willing to take up the problems that comes some mapreferences acho maproblems semusic yemuchechi inenge chizi preference but pamapreferences atiri kuti akatinakira acho maproblem because imwe music yacho yakadaro chinzi ndo yandinofarira iyo inozoita kuti iwoyo mukamburi futi yaimbwa apa utofunga kutsvaka wasikana wangu wachizunguza apa mupreference yako iwo dzamara wakufunga uruwa futi anozvona but ipreference some mapreferences acho ane maconsequences anozotinetsa futi so we need to be very careful on the preferences but some of us we are 38 but tikakumisa nemufanana ne18 apapo unorohwa pakufunga pakunamata nepakurongeka muupenyu so being 38 doesn't necessarily mean that you are 38 so we then need to ask ourselves kuti fine birth certificate rangu riri kuti 38 but inini ndimbori papi because some of us here Ellen White says many a young man is called to be good, to be kind. But if he cannot manage his finances, he is just but a child. So there are some of us here, you cannot manage your finances. It will be unfair for you to get married because you are 38. Learn to manage even your $200. Learn to manage your finances. Like what Marufu was saying, I wish we had time to talk of, to share experiences after marriage. Most of you guys are not prepared for marriage. You are prepared for sex, but not for marriage. Marriage is a totally different ballgame altogether. There's someone at a bachelor, some church somewhere. He got married. The first 3 weeks he came back. Most of us, we are prepared through pornography, but we are not prepared for life in marriage. I'll be frank with you. I don't mind this, even if you share it. I'll tell you, because I really wanted us to make this practical. When I got married, I'd never slept with a woman in my life. I first saw a naked woman when we went for our honeymoon. So I went to our honeymoon for the first time in my life. And I told God, So, I know I can be the laughing stock of the country. It's okay for the truth. No. So my wife is here. If you want, you can ask her. We went to honeymoon. And God was so merciful to us. We got a honeymoon in Durban. So we flew. But trimdege, they kumbram dara. Dara kwa trika indoko. Akuna hama.
But you know what? I had vowed. We had discussed this with my wife when she was my girlfriend, that we can't learn how to sleep with each other on internet. Because internet ine algorithm. Ekuti wangosearcha kudai so, zvinosara zvichikutumira. You know, internet haikanganwe. So we said we are not going to learn. I'll say this without embarrassment, and I'm proud of it. I came back from my honeymoon when my honeymoon was still a virgin, when my wife was a virgin. Oh. I felt. Yeah. I'm not embarrassed. Wiki rakapera zvekuti dai patai flyer back to Harare. Dai ndege yakadona. Tese tobva tafa, mudzimai wangu ari ega akasurvive. Obva azororwa. Munhu achamuroora, obva ona kuti mhandara. Aita part. My family jai. I want to repeat. The whole week we were in honeymoon. Because it was my first time. I prayed. The good thing, it was also a first time. So we were laughing together. Ona chifona, hey, don't forget muri kunakiswa. Oh. So we were laughing about it as we were flying. I remember this vividly. And this is the advantage. If God blesses you with a God-fearing woman, you can laugh about these failures. Mm-hmm. Imagine if I had married one of your typical girls. But God was very faithful. On our way back, I remember in the plane, we were laughing about it. Very much laughing. But God was merciful because it became our prayer point. We would hold hands together. My wife is here. We would hold hands together and say, God, we want you to teach us. We would then claim the promise because the Bible says, when the Spirit comes, he will teach you how many? All things. I have never. So I was talking to one young man who's now addicted to pornography. Addicted. And I asked him, young man, how did it start? He says, Elder, I got a girlfriend in the church who was experienced. Akandisa pressure. And I succumbed. But on my first night, he was now telling me, on his first night, which was not her first night, the guy was totally blank, but the lady was very experienced. And he felt embarrassed. How can I fail? How can I fail? From that day onwards, the guy had to go watch all pornographic videos on how to do it. Little did he know, as he was doing this, he was creating neural pathways for pornography. 2-3 years down the line, the guy was a heavy addict of pornography. Because it then ends up into masturbation. Because if you're hooked up into this thing, you end up masturbating. This young man ended up having erectile dysfunction. You spoke about fasting, which is a very, very important subject to deal with because most of the time, my Adventists are not fasting when they are told to. We're told that Thursday is fasting day. For what? Then the body, yakakhiretwa naMwari kuti kana ine zviri kunetsa inokuendesa auto fast. Kana ukangoita chinhu chiri kunetsa body yako inoramba chikafu yega. And do you know that? Kuti kana pane nyaya yemusikana wako iri kupisa, atoona kuti iwa ndichabuda uji. Because iri kunetsa nyaya yacho mupfungwa saka chikafu achichaita unongoenda wega, automatically you go fast. Saka ukatanga kunetswa nezvinhu zvaMwari wega, you don't. Chazokuudzira wanzi nhasi hatisi kudya zvezve. Nyoka dzako dzotanga kumburira utongoti unotikwadzisa chii. Hautorina my issues. Kana my issues, when I was dealing with the issue of Chiwenga, I spent 2 nights because I felt the burden now. When we are about to go into the debate, pressure because now I felt the responsibility is big
Because kana ndikanomira paplatform nomurume uti tikarowana ndikaburuka ipapa ichiti Sunday Sabata. Wakomana wese wakuwara. Sana ndakufundwa nemapastor uchaita sei nenyaya iyo ndakufundwa nevanhu. Wadiwa sei nechini chocho. There was pressure. Unze unakurwa basa na pressure. There's pressure there. So for 2 nights I could not sleep. I was at the Blufffield Studios. I couldn't sleep home. 2 nights. I couldn't eat. I was just praying. Ndakazotanga kudya the day after the debate. Saka vanoti Jesu akarova 40 days and 40 nights. Anga akuunderstanda burden yeministry. Chinjandada kutanga kuita chini chiombe. Saka chikafu achiuya achibatike. Saka muchazoona kuti vanhu vakawanda tiri kungoswerawo nenzara. Tapedza kurova fasting unongoitobvunza kuti saka makuseni marova breakfast mamapedza chesera manonisira. Mwana akaita ndiro dzese dziri 3. Zvivakusei masikati manene. Kana une mayuzi naMwari unotodhirana nechana mafuta uzora. Hauna kumunzwa Daniel. Hanzi pandaida kustada prophecy 2300 days. Hanzi for 21 days. Ndanga ndisingadyi zvinozipa. Kana nenyama haina kupfuura mumuromo mangu. Kana mafuta handina kuzora. Angonetsika nestudy. To me, Ziga is a journalist, pakuti kune ma-journalist anonokupfekedzwa makepu. Yes. You are a self-made journalist. Self-made. My self-declaration. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Self-made. Yes. You are a self-made. Yes. Self-made. Yes. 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 You are a self-made journalist. Self-made.